Machinda. Roy futa nakunzwa. Kungopedza kuti chiyo. Aiwa. Ndazviona kuti vanhu kufanira tateguru handiti? Amen. Right. Tateguru maona? Ndikavanangidzira kuti ndiwo. Mono ofisi yake iri sei. Right. Aiwa ndinotenda. Zvaita zvakanaka. Vazukuru muri kuratidza kufara. Tateguru muchaona varipo. Ini ndiri muzukuru waTateguru. Ndiri dzino pichana. Mbira pichana ndibotamba. Pichana. Pichana. Get to a chance and little road. I'm sorry. Kwazwani. Hapa na mwe unoda Kwazwani. Vanhu kakatiwa vaya kuti tiende Kwazwani. Vakaenda katoriwa vaya Kwazwani. Ngozoti wane jealous. Vakamumhoresa kuti vaya nemwe unoda. Vakaenda katoriwa vaya. Ndinokwakwaisa kuti nai. Kuti mhoro izvi nyangwe makauya mamusingazive asi ndati mhoro izvonai. Mwana Loreda. Anoda chiro chonzi BP. Ukaramba uchifemera mukati. Godo nai. Sadaka umwe nomwe auya panapa umbocharusha kubuditsa chiro chegodo rokufunga rere. Ndikawanimo. Vasina kuita rusha ndine urombo. Noizi amanzo chipinda mamuri yaiya. Uriro wakaucharapika pano.
watotora hosha nai zvida kudzakurodza munhu esaite rusi akurita zviri kumwoyo aindizvone pamwecherese munhu anonzi rusha chii kuita sana nebasa rese kuti andi rusha takangana zvatara chifunga pagedha tatozvikangana so andinai chenjera kuti vamwe vanobva mumamisha dai vande vanekatoona ikoko ndizvonai unozooniwa ndiwe wakuti ande vakatoone nai chenjera kuti asa vamwe vanoda kupona miedzo vandiri kutaura ndizvonai ndine miedzo yandaona ishuya 2 yapinda nhasi taiona manje vanje ndane miedzo mangani yandaona ichipinda penyama ndiri kwanenge ndiri ndine urombo wazukuru vangu pano pakintari kandi pagaraji kandi pagedhi panapa kungopinda netwako apa ndingatokuona kuti hazvirevo kuti kumira kuseri kunhu achakuona kuti wazoera kuinga zvakadinga zvakati alepata nemikarakara nai tikuitirana saka vave nosvipeti mate panzavo kuti adirai asi mambona kuseri vamwe vambonya matumwako kurisa ndomwe miedze vanongo vamedza tira kumanidza kuti nhaikuti kutu tava vabuda nenguva isiriva saka zvisizvo naika rufaro kwatiri ora rufaro kwamuri rai ndine urombo nhasi togona kupera tese pagedha mungatitivhara achiva mwana vachapinda mushure mangu vano vanhu vanyorwa panapa vava mangwana chachimunya naye handiti pasivaka nemzukuru wangu aiva ndiri kutani makadiko ekeyo aika shuwa tikapedza kunapane pafoni hekayo wapauya direct man ndisvika chaipo chaipo ndonoti ndihere muri wandaitaura naye ndopane solution ipapo kwawadiko wabva kuchando waigara kuti zve kupi zviya kuamerica yes aiwa zvakaoma zvaionyore zvairema kutakura danda ranga rine masvosve but akati ndambanandarana nosvika ndapana Sekuru Tasvu ndorosvikapo nai kune vamwe vana zvaidao zvakakosha vamwe vane samari dzavo pasiripo vazochema Sekuru ndesamari pasiripo kongofamba uchingouya asi ndogara taura kuti ukada samari tangafona nevidhio konai uri mapanda aya ndiwo chaiwo here andikisa direct akasiyana mapanda tasai usu hwenyemesa kuti ari pasaidi pako wakafana naye ari pasaidi pako mwarasiyana dzimwe munhu dzakandofete bara so dzimwe dzakandomira kunge dzemabhunu dzimwe dzakaita sei tosiyana ndokumasiyana makaita vanhu aona umatasa chibirabira so ringe nzenza amatasa chibirabira kunge mabhinya vakasangana imomo zvire mazvinza aleluya ndomasiyana ndakaitanga tovaradza vazukuru vedu kuti imi kune hama dziri kunze vakada consultation yavo kunyange vatangataura neni uzopiwa madetails nemuzukuru zvakakosha nai kuitira kuti mari yavo inenge isina kurasika munhu unoruza hope yekubatsirwa yaisa kuyarasika nganzi yadiwa ndaisa mukatarisa pafacebook yezvo nokutanga kusvika mangwana enda kuta live facebook mufanira vari kudzana vanenge vakundoona live kuitira kuti vava vana mbavhava palive hauyi asi mwana pawhatsapp hauye pavidhio koka ukamutisa bhando rangu hazvinyatsi kuita kati kwandira pana network kandi kudrive ukudrive kudamona kafesi kofesi ndino drive ungasa pesi yako foneka zvino apana kana chipikicha mai chakapikicha kare kare ungochizoka saka so iwe ndwana mamburumbuzi raye kuona mahoba kuti shwa ndiwa on the network aichaita ndizvo nai hazvisi tinoti tibatsirane vamwe vari kuenda kutenda asi kuti zvamakaitira zvakakosha zvamakaitira zvinonda haiti aiwa vakawanda vari kuuya neurwere vamwe vari kuita Sekuru ndapora ndizvo nai vamwe vari kubata neurwere hwavo vari kuya kuzosara endanika apa pane vakabata here pamura pana nachimbo tiripo asikana
Kumwira kumkaka uzvizive ndikasiwa ndikamwana kadiki ndichikura nokuchengetiwa ndikakura ndiri munhapa akura ndiri munhapa saka iwe manje unhapa wako manje kada kuti zive nandiguwa unhapa watoza kuti yo svimbo yakubata rekandaina kubata inondibata indokubata mutokopi yangu yakuronibata abieda pano mukutana chimbero mukuta mwana chimbero mabhinya adaire ukuta mwana chimbero kune muri mwana chimbero wakati ariko hapana kuseri kwadoe ojotengi obulawayo obulawayo Kantutu. unoona zvazvinoita indozvomuzviti ndine utsinye futi vekare sendadaro mushona munobata mundevere muzezuru mukorekore kwakare uku mavhenda amandau atalapa Machawa. tasura chese abi yangu we zvakakosha vamwe takapikira kuti anhu akakupi kudenga ndandinakapano pasina anovhurakare kuti aiwa kuti ndakatakuura vanhu vesaya tiuraiwa so hai zvinoendeka ina kuti vaiva ngavakudzwe ngavaeruya hemeniwe apo mwoyo une zvivi saka sosairi ndikafa ndiwane kubikwa ndikoti ameniwe ndikonaya madhiresi pekupeku zvobuda mukaenda vari kumachechi kwenyu maenda kumachechi mukana mufundisa wakumhanya ndavanoita utsinya makupfeka mazambia asi kwese kumabva musina mazambia amfundisi ndavakuda kuita utsinya manje atatoa pastora vanengweni unonzani Benedict Kala unomshona uri mndevere unonzwa shona asi ubva Bulawayo kwari Bulawayo kuri nani iwe uchine nhare rewe uchine nhare rewe tokabatwa une nhare rewe tokabatwa pano iwewe handina nharo eya ipapo ndo zvakakosha kuvhaira nekusiyisa munhu unoyu enda kumashiro mushana uye navanhu vakuda kutanga newe mama waone vari mukati okay aiwa onanika iyo ndionai ndisi baba kuita se baba mkuruwe babangu bereka chaiwo chaiwo oni babangu kwamukandiyana ndimai ndovakadzi vavava iwe ita soma wako kotoni verenga toni 1 2 3 4 5 verenga to 1 2 3 makore andikuverenga mukazovana 1 2 zviguno izvi uchiverenga neshona iportuguese uchiverenga neshona zviguno izvi verenga verenga nendevere to noma nangendebele akuna nkinga ungabala nangendebele akusiyi problem 1 2 3 4 5 ndo ndevere ndevere kufana neshona kana aida kutaura kwabereka ona izi 5 mukazi wako uyu ane makore mangana asingaoni takamedza kufungane mawani kuwana kusvika papi Iyo mwana mudala. ndo zvikawa nezvizviguno nasekuru kuma 5 years saka ndakuverengesa zviguno izvi ngati zvinoreve izvi asi zvinonzika onaka masoti chavakabata uyausarende chavakabata uyausarende naiwe mbuyoyi uyausarende chavakabata wega chakufanikira inofara
Mira ipapa. Ngatifambe mirira. Ndikakupedza kupinda pagirazi. Tatarenda kutashura. Itezo ngaende akake. Ine msikanzo adiri. Saka panani musi. Ngaende akagerewa. Tichaone pai kagusiwa. Ya, ngaende unogera kusero. Akamba agerwa. Akamba agerwa. Ngaende akametewa. Metampara. Ade, kama bana mwana narera muroi. Ade tata aini tasu uri mudiki ne uri wa mwana nawo pando. Asunda moko, asunda moko. Ina sunda moko bane bane kuti ngaro yese akuna vamutari. Namandi. Kasi kunye brandi uraiga zozo. Hey. Kana ita bolsa. Nduraiga namda. Unda wangu para suka kunanga basi. Nduraiga. Adina usimba racho. Nongo kona kura yete. Ngari goni. Iwe. Wai nani? Iwe kucheuka unazichuma mure. Wai nani? Nene ndukuti. Ndimai wangu Pakita sei. wakanibereka Mava upi? kwamaranya kumwenezi. Mwenezi. Mzimere. Ha? Iwe ndadone mzimere. Sure. Uwe kana zaidi. Kana sanga mzimu afana chagareza 4. Umuntu wanyura. Kuto dance kumana. Dai. Mina me ofenda. Dai. Brother rakamsikana. Mudzimu uri ziuda kudhaya musoro. Ai, ora mudzimu uri ziuda kudhaya musoro. Kunyepa. Kunyepedzera. Kana marungu chayo hapana iwe. Kunyepa uku. Nakabonga chaiko hapana. Kunyepe hauku. Kunyepa uku. Hazina kuipa. Kuna tuzu inopanyika naye. Kuna matenda marona kasaruriswa. Anona neti? Kweza dzimu remusha naye. Kweza dzimu reushavi naye. Kweza kachumwe dzimu tukapondoro tupondoro. Vane ngai naro tupondoro. Anona naye. Ndodori pana yashuka ngokuti dzimu yakujaruma yakumwaruma pape pakumwa ropa rakumwa payandika. Pakujaruma pakujwa makoma. Uri kutiza kuti. Bozo kari jakomaro riyo sina mdzimu naye. Kana paina uzvane madzima patigadzira ruma muzvara nhasi timwisane ruma kuseru mona kuti shwaro mpereso kana nemujura wao uruka so kudai so chakainenge zira kudetso anonganya kupinda hapana ndakagona kunyaradza ine vasina chavainacho ndakagona kupa menzuro kuti iwe sho wakugona nai ndizo nani? Sorry ndikaenda kutoka. Andina. Right kuna kwa Saturday. Ayo ndanyeta. Wale kuna kwa China. Chakadalika. Basina pano mwana munhu akatifonera. Ese kwaita kabva kuone. Aita kwadza 200. Ndimafona. Ari munhu mwana. Ari usauti. Aitanzi vakauya asati kana vabatsirwa kana kupinda makirasi havana kana kupinda matara havana ndimi saka musirimi iye vanenge ati kana kupinda matara havana kana makirasi havana kana muri kukwanisa kuita zvanze tiri pasiri kutasu but vanenge kunzi vakaya navabereki izvo ndamira munenge uyo kwazvautare mota iyo ndautomubvunza dzakatabata musa 3 ndatomubvunza kuti bva musachitara mabhatiri afuka kubatsirwa navapinda pagirazi hatina kana matara hatina mudzimota iyo ndemunhu kwete ii
Ayabona.